Iwe, iwe. Wakutuma mutauni ka. Pamunoda kutosangana naye mutauni, mupe mari. Ndomuudza kudhara. Madi kuti aikutumira. Aiwa, ndatomuudza kuti madam yangu ndori kuuya. Oh. Yeah, so ndokupa namba yako. Tora namba yake. Ichi? 078 3888 3888 280. 280. Anonzani? Anonzi Joseph. Saka ndikunosangana naye papi munhu wacho mutano? Handisana nakupa phone number. Unomubata kana wapinda mutauni. Ya, tikatuma futi Vhai. Ah, Vhai anogona kubisa mari. Alright. Kuite fast sha, cause dhiri racho naro harisifanira kuflopa. John iwe, shamari ndapa chimbo checheka namba yako kwaiza. Saka iwe unongodzima phone. Kwaiza pane zviri kuitika kuno. Sada kuti chimbodhilaya dhilaya ichirwa marounds mutauni. Eh, saka unongo ikangoita through unongochingochiti 1 hour 1 hour nokuti chingochemberera chiri kwaiza. Pane zviri kungoitika. Ah. Sure. Kuroora. Eh. Sezvakaita madam wangu. Mumba mevanhu. Ah, ko. Iwe. Nyatsonditaurira. Chipo. Mupfuwirawo pandipa uyo ndiwe chii chaizvo chaizvo. Zinini handichaurira nemufesi wangu. Ah, newe mira ndikuudze. Bye. Unongo Bye. Bye. Ma. Yakurodzwa. Izvezvi. Kumbotaura naGezai. Ah ah, izvezvi mboya kunoku. Bye. Asi uya kunoku. Iwe chimboenda kumba kwenyu. Ndanga ndati ndikutaura naGezai. Ndati huya kuno. Kumbotandara kanai. Ndoita kunge ndichadonhedzwa. Hande. Mutsanara nani? Ndiri mudiwa wangu. Yo. Wakukura musoro andi. Kura handisi kuzopinda. Musadaro. Sokuti tipamukuru izvo zvazvo. Jesus. Ah, iwe. Kuti tipamukuru izvo. Muzvinhu. Sonditi Bamukuru handisi mumudu musabvise. Aiwa manje bamukuru hamusi kuzviita handisi mumudu kanai. Izvozvo. Sokuti bamukuru izvozvo zvinzwa. Unzozva ndakapirira pauri. And you never run away from me. You understand? Do you understand? I'm not running away. Iwe, iwe. Sekuti munhu izvo izvo. You understand? Sekerera, sekerera. Ndati sekerera. Unzwa. Sekerera. Ndakusekerera. Vai ko chii? Watanga futi zvekuchema? Vai. Vai watanga futi zvekuchema? Vai sei uchinakirwa nekungochema? Ko kuchemei? Ko ichi chii? Ko ita ichi taiti kutsvaga ipo nefai. Izvo zvaitori taiti. Ko iri kuita itaiti muno mudining. Ko banguru varipi? Banguru varipi? Handisi kuziva. Saka ipapo wakagara ipapo uri kuchema. Taiti yakatanga rini kugara kuno? Baba ndibatsireiwo. Zvavhainga Baba ndibatsireiwo. Ndine nhamo yangu ndinochema. Ya ndinochema. Baba ndibatsireiwo. Naiwe namo hapana chawakaona iwe namo naiwe namo Kondoma uri muno? Babe. Bo. Eh, kurara masikati kudai so. Bisa. Maswera. Listen. Mushe, munhu wako kana. Ndasvika mutown kumufonera kwakutopika foni mushe mushe. Eh, ndiri kuuya ndimirire imomo 30 minutes ndendamo. Ndamira, ndamira. Atei kusvika kuma 2 ndatozoona kuti ii chandiri kushingirira chii. Kende ndangu kumbeni haanombouya ndombomuona. Wewe ndanda kuedza foni yako. Tindikuudza kuti munhu wako haasi kubatika. Foni yako hausi kudaira zvako. Ndandakarara, ndiri kutoona ndakatorara. Anyway, ndicha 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 eish. Ndichamufonera zvangu. Don't worry. No. Iripo ha. Hawa tabo. Wesa basa nei futi hawa. Bo baby, geza ndimbotsvaga chikafu. Kwa kuenda. Kitchen. Ah, beauty. Tani ma hours mangani? Ma hours ei. Asitozana kutaura kuti chii. Yogara pano nyatsokuudza nyaya yacho. Ma hours ei baby. Eh? Ma hours ei. Tapisira takapisa nguvai? Tapisira nguvai? Sha. Andisonzwisisa zvakutaura like. Kuri kutosimuka? Ndine nzara regedza ndimbotsvaga chikafu. Uri kutosimuka ichitaura newe? Andisonzwisisa zvakutaura baby. Oh. Iyo. Uri kutosimuka ichitaura newe. Uri kutosimuka ichitaura newe. Haudi asi haudi kuudzwa zvakanaka. Haudi kutaura newe zvakanaka kaiwe. Sei? Ayo, zvese you dispute everything. Unoita unoita nharo chete. Uya apa vacho. Ndine nzara mira nditsvage chikafu. Uya apa unozo chikafu ichochi futi. Baby ndine nzara mira. Ah, uya. Zvakatanga rini kwezvekuti toita kunge tiri Iwe, iwe. nyama chiya. Ah, Zvakatanga rini kwezvekuita zvekuabhusana zvakatanga rini kwezve- Fai. Eska. Kuri sei? Kwasi kurwara. Ah, ndisi kurwara ndiri nani Kuchi. chaita sei Nevai. Saka waita sei nevai? Asi kurwara. asi ndikuratidza kunge munhu ari kurwara Vangosuwa. pane munhu asingasuwe nhamo dzacho dzinopera Waita sei? Waita sei futi nhasi? kondaunzi ndinzwira tsitsi ubva wandinzwira tsitsi of course ndiri nherera hangu kasi haunganizwire tsitsi everyday ndakangogara Hai. hapana Remember kuti iwewe neni ka tiri ma best friend. Saka ndikubvunza kuti handina waita best sei? friend Oh, wakundiramba nhasi. zvemabest friends ndezvekushaya izvo ingoti ndiri friend usati best tinongoti sevanhu vanoziyana vanongoshamwaridzana chete Alright, uri ndiri friend yako. Ko chindudzo takatsanga. naiwo usaramba uchindibvunza naiwo ini ndawambonzwa ndichibvunza nezvelife yako here seuda kuziva nezvelife Alright, yangu it's okay. Rega hangu ndiende. naiwo mbonyatsondiudza iwe gezai Mushonga wakandipa uya uya mupfuwira uya uya ndewechii chaizvo izvo Ndiwo zvandikakuudza ka ndo zvinhu zvaunoshanda. Aiwa kausataura uchidaro ka because ndikuona kunge wakandipa mupfuwira uri wrong iwe. Aiwa. Are you sure kuti hausi wrong pamwe wakaita mistake. Mushonga uya uya ka ndiwo chaiwo chaiwo. Mushonga uya ka ndiwo chaiwo chaiwo. Handingambokupi mushonga usiriwo. Iwowo ndiwo. Wanzi uri kuona kuti chii? Zvandakauisa paya paya ndakangoisa ka one chete. Asi nemunhu wangu hatisi kuwirirana. Andimaka zvekuti ka treatment yacho handikuto ndikuto ah ndikutadza kana kuzvibatanidza. Kuti zvakanyatsofamba sei. Wakanyatsoisa chaizvo chaizvo. Ndikutaura wani kuti ndakaisa wani. Handi chaizvo chaizvo wakangondiisa muchikafu here ndakaisa ka. Saka imwe chaizvo chaizvo inoita apa ndeipi. Mushonga uya ka ndiwo ende unoshanda unless kana wakaisira munhu asingapfuuri. Kutori nevanhu vasingapfuuri ukadi kundiudza kuti wakadi kundiudza izvozvo pamwe ndinge ndakarega. Ndakanonoka kuzvifunga, handambozvifunga musoro mangu. Ko inononga kuzvifunga seiko naiwe? Ona manje pamwe ndinge ndakarega, ona zvandave manje. Handichazivi kuti anokupfuwirike kana kuti haapfuwirike. Munhu wacho ambori kupi wauri kungoimba ari kupi munhu wacho? Asana ambokuona une munhu ari kupi ari kuti ari kukunetsa ari kupi? Eh? Iwe unoenderei kumba kwacho ukaona achikunetsa? Ungambozvinzwisisa. Au. Ndamzwa bhutsu yangu. Vasikana, vasikana, caregiver, vasikana, yaone, vasikana, eh, vasikana, i, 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 vasikana, yaone. Madam, uri sei nhai sisi? Kuenda kusowa sowa kudai. Zvamabata chai. Hanzi zvinoshura zvakaipa. Oh. Muri sei? Fine. Zvondinetsa. Chii chiri kunetsai? Mazuva ano bamukuru vako havasisiri bamukuru vako sekuziva kwandakavaita. Fine. We should share munonzwa kana mune zviri kunetsai. Like you said before, tiri masisters, handiti? Yeah, tiri masisters vai. Because ndo vandaitawo wari. Vai bamukuru vako mazuva ano zvavari kuita zvakaoma. Kunyepa vakuita sei? Vari kungoita hasha. Zvinhu zvavo zvese zviri violent. Zvasiyana nepaipai pekuti taitombowirana tichitombonzwanana. Izvi zvapasisina. Vari kundishungurudza vai. Hapana vai, zvinhu zvese zvakatooma. Zvekuti ndakagara panapa ndikutofunga kuti pamwe dei ndakudaidza. Wandiitirawo munamato wako uya vai zvinogona kuita. Zvona sei? Ngotaura pastate yandiro handina simba rekunamata. Makambosvika pastate yekuti unotadza kana kupfugama. Unotadza chaiyo. Iwewe chii chikukutadzisa kupfugama vai? Ndiwe utori simba rangu. Kumadi kuva kuzotora yaiende nhai sisi. Wai imimi ndimi makavaroora. Vobva vakupinzai futi busy. Imimi honai, honai sisi. Hamuna time maroorana. Makutotenga kunetsana. Handiti ndozvinonzi vakuru vanoti ndozvinoita dzimba. Ndandati ndingoshingirira. But honai ndosvika sisi. kupi? Sisi. Honai apa hapana imba sisi. Sorry henyu to say this but honai kana muchitenga kunetsana one ndimi makamuroora. Haana chaakabvisa mumba kwenyu angori murume ari wamurungoti murume. Zvinogona kusaunda hazvo rude kana kuti chii but mukai sisi wake up. Musikuzviona kuti ndimi kuitiswa here sisi? Kuti pamba penyu monetserwa pamba penyu. Honai haana kana chake chaakabhoya nacho muno. Hapana pai kunze kwehembe chaidzo. Kunze kwehembe. Pamwe ndozvinoita dzimba vai. Rega ndimboshingirira. Asi ndachingoti dai mama ngoita kuti zviende. Indoda bamukuru vanokudai kana vachikubatai rafu ndo vananzwa kuvavenga ini. Ah, ungambotadza. Ah, ndatambura pai. Ndikunyepera ndo vananzwa kuvavenga ini. Wadii kuti timboisa munamato imbonamata pai. Sisi handiso handina simba rekuti ndinamate. Inini wacho handisi kunyatsonzwa mushe. Ah, Kuti hona hazvibude sisi dai mangoita seizvozvo. Muchandimhorese ndanga ndasvika. Mangwasi. Sorry, Pai masikati. ndokumbira kumbobuda mbichana. Ambotaura nabamukuru. Alright. Kwakanaka here? Right, buda vai ndimbotaura nabamukuru. Kumbira mari yangu yotora. Yotora mubedroom. Yandatora inini. Headboard. Ah, imari. $20. Come on, beauty. Tonyaya wangabudisira vhaye yekuti anzi ndakubira $20 nini. Handisiri ndakupa 400 musi uya. Ungabva wandishora zvekuti ndingaba $20 nini. Ndina kuti waba. Chanende $20. Okay. Aiwa usati okay ka because handisi okay. Ungati ndakaba $20 musi pawakaenda kuZambia waupa mari ndiani? Ndiwe wakandipa mari sure. Asi ndangoti since tichishare bedroom tiri two. Sindati pamwe ndiwe waitora. Vaya hatsvairi mubedroom imomo here. Iwe pana ndakaupa 4 ndakaupa 400. Handiti ukaenda kuZambia wakadzoka nekabhegi kadiki. Ndaiverengera kukubvunza chingoti ah you know. Saka iwe wanondingwarira manje. Ini ndakambokubvunza kuti makanga zvinhu zvakanga zviri mubhegi meme zvazviri zvingani. Ndo zvakatengwa ne400 here kana panepo kwawanga watoendawo? Handina kuti waba sorako kana wanditora zvisirizvo. Indangoti ndingokubvunzawo zvangu since momuri mumba medu saka hapana mumwe munhu wandaikwanisa kubvunza kunze kwavo. Kana wazvitora wrong sorako. You've just ruined my mood. Noza. I was with my brother this afternoon. This very afternoon. Pane zvataitotaura, zvataitoda kutoronga tiita sei. And now in the back of my mind I'm thinking kuti you know what, this is high time yokuti ndikuintroduce nefamily yangu. But now the attitude yauzondishowa ika, this is another version of you that I never saw, I never experienced. You know what, Beauty? It's unfortunate that you have ruined my mood. I came back so excited, like I was. Sha, unozwa kuti chii? Ndane tomboti tongoti about a week. Ndichinzwa uswinyiwa ufunge. Apa. Sha, unozwa kuti problem shared is a problem solved. Eh, kuchii futi? Ipapa pandikutonzwa kuswinya kwokuti weti yangu yakuda kuita kakunorwadza zviya zviya. Hameno kuti kana kwambosangana nayo problem iyoyo. Bye. Bye bye. Sisi masikati. Famba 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 ndozvandisingade zvinei wakatanga rini kundibira iwe zvatanga rini zvekuba. Ndaba mari kupi? Ndobva mashops nagezi. Watora mari yangu iwe, unza mari yangu, ndatoishandisa mari iyoyo. Sisi, Handida kuzvinzwa here? Ndikuti mari yoda kutoishandisa, unza mari yangu uko. Uri kuenda kumusha. Mari iyoyo chete ndoyenda toti ushandise kombi uende kumba iwewe. Unotaura zvese zvauchataura. Ndabasa nazvo ini. Ndipe mari yangu iwe iwe fai. Mari yachikiri pai nhai sisi, ndinobvira ndatora mari. Ndiwa cleaner bedroom. Ndiwa cleaner bedroom yangu. Ndiwatora mari yangu, ndoda mari yangu izvezvi. Ndipe mari yangu. Ndozvamunenge muchiita muchitora mari yangu muchibatsirana kunodya kwamuri kubva. Ndipe mari yangu. Madam, sorry henyu. Vainanga ndinaye. Tachitongofamba famba hedu kumashopa hatina kana chatayambotenga. Inanga ndisinawo mari yanga asina kana haana kana ambotora mari yenyu. Ndanditori naye vaiwe. Ah, uchaenda kumusha iwe, uchaenda kumusha. Uchaenda kumusha uchanyatsa kunovaudza zvese zvoda kuvaudza zvo uchanovaudza. Handabasa nazvo, I don't care. Ndoda mari yangu. Ndikuda mari yangu fai. Sei une hunhu hwakadaro? Watanga rini kundibira? Takatanga rini kuita zvekubirana? Since takagara tese hausati wambondibira. Mari yacho yapiwa wangu. Unaye hapana kundipindura. Stress vai, ndine ma-stress vai. Always stress, wotora kuti mari, ndine ma-stress. Yapiwa nguvai nhai sisi? Madam, yabiwa nguvai mari yenyu? Kuti mwese nandinaye vaiwe. Vasikana, caregiver, vasikana, yaone, vasikana,